Nzara mukadzi anova semhiripiri nekudaro madzimai 13 munharaunda yemakonde mudunhu reMashonaland West Province vakatanga chirongwa chinonzi mukando chekukanda mari yavo muhomwe imwe chete. Muchireme mwedzi yakati kuti vakanotenga saga rimwe chete re50 kg yeflour ndokutanga kubika chingwa, mabhanzi pamwe neflour. Kutaura kuno makambani makuru anobika chingwa akabva aona kuti inga kunharaunda yemakonde kwakange kwaberekera imbwa, chingwa chavo chave kuora vagari venzvimbo iyi vachimhanyira kunotenga chingwa chebatsirai bekari chine utefetefe. Then amongst them from ISO savings wana mama futi vane nguruve dzao pakona apo. So these are results of economic strengthening. We do not vangwambovhunza kuti pane mari dzamunoapa. We don't give them any seed money. They put their own investments, their own savings. Then they grow from there, because at the end of the day, the benefits, the money, it's theirs, it's not ours. We are just community building them, capacitating them to be economically independent so that they meet my essential needs of their children, such as sending them to school, stationery, buying them stationery uniforms, provide a balanced diet, and improve their livelihoods. You are watching ZimDI TV. Kana tiri mumba imwe mari inogona kuwandirwa nezvekuita totadza kuziva kuti tingaite sei pamusoro penyaya yevana vezvikoro kana pachikafu chaicho kuti vana vedu vadye. Asi nokuda kwokutanga kwatakangoita mukando, tichitanga kuti regai titange mukando wedu tichizosvika mukuti ngatichisvika mukubika mabhanzi, takaona zvichitibatsira. Patakatanga mukando tichikweretisana mari taiona mumwe nemumwe wedu anga asingatamburi kushayiwa kana mafuta ekubikisa mumba. Asi kare zvinhu zvaitotinetsa kuti wane cooking way yekubikisa nguva nenguva, zvaitotinetsa. Asi nemukando takaona tichikunda. Tafamba tusvika muna June tikati regai titange zvemabhanzi toona kuti hazviitei, nekuti takaona kuti zvaitotibatsira pamusoro pemukando. Tapinda mumabhanzi tikaona kuti zvatonyanya kuti tisimukire zviri nani. Madzimai ava vanoti zvakare kana vachinge vaungana vachibika chingwa chavo vanoona nguva yekupana mazano panyaya dzetsika nemagariro akanaka mudzimba, uyewo zvakare nyaya dzine chekuita nekurwisana nekupararira kweutachiona hweHIV neAIDS, vachiona rubatsiro rwemashoko akakosha aya kubva kusangano reNational AIDS Council. Zvatotobika zvinogona kuvabatsirawo kuti utano hwavo hudini urambe hwakasimukira. Iyezve isu todzidzisana kuti vana vedu ngativadzise kuti vazvibate nguva zhinjisa kuti tisasangana nematambudziko ezvirwere izvozvizvi. Ndopatakazoita shungu yekuti no chiregai wana maika tichipinda unofunga murungu uno heti andapfekawo kuti ndakasvika pakuzotengawo heti iyoyi, asi kupinda zvangu asi ndapinda asi ndichajoina pamberi. ZimDI TV News, Makonde Rural District, Mashonaland West Province. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maita wokutanga pa ZimDI TV News kunzwa zviri kuitika. You are watching ZimDI TV.